Right, vana tete mune basa. Vana vazhinji vakungoita kuti chero taita but vasingazive kuti mangwana zvinobuda nepapi. Ndine video iri kusekuleta pa social media remwana ane pamuviri, but pamuviri apa ari kuti akaita ma something kupati ndobva nhumbu yabata. So muri Zimbabwe ndo zvandakakubatira muzuva ranhasi. My name is Idek. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, comment, like and share kuti mukomana aende mberi. So vana tete ndimune basa, munofana kutsura vana venyu kuti aiwa kana makuita zvakadai so dzimwe nguva zvacho hazvidi papublic. Worwa papublic waenda kupati, at the end unozopinza vanhu vari busy kumba. So ndine video mukomana akuda kurwana na tete ajamuka adedzira kuti aiwa isi yangu kozi ndakaita one stand and one night stand. So ndo zvandinazvo muri Zimbabwe. Chingoonayo video iri. One night stand. One night stand. Iye ngarakuti muri baisi mungu ndo akanditorere kutora kudina kuti vanhu vakayana ndo vaziya nini kwakazoenda after So muri Zimbabwe ndo zviri kuitika mukati meZimbabwe, nhau dzakavanzika. Vasikana nedzimwe nguva ngatizvibatei because vana kuti vazova fatherless hazvinyatsobuda, kuti vazongochengetwa naana tete naana mai. Vana baba varamba, hanzi hakuna mwana asina baba, but baba vanogona kuzoramba chete kuti take my responsibility. So zvinongoda kuzvibata muri Zimbabwe. Ndo video randangokuratidza iri kutendera pa social media. So my name is Idek. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, like, comment and share. Kungoita zvandataura izvi zvinondibatsira a lot, zvinoita kuti YouTube yangu iende mberi. Thank you for watching, thank you for support.